What late? Yes, what? Yes, what? No, not the no, not the extra what you know. Kaura. Walked into it. Ah, sorry. Hi guys. Hands yay. What do you say, Guascana? What do you say? The chef should have go with you. What do you say, guys? Thank you, Esther. What's the lunch? Take the poor chips and basset up. And my child, and should have invited me in the way I could ask. Quite beside big me over the message. I was big passport to eat one and the passport. You see, look at you. Papa name up to one in water. South Africa over the and also bring it to the station. And this Elena, Iowa. I could put you a big, I could put you a big, but the big and we cross big. Sakakanarine is Zaro. Didn't my passport young, who didn't come much young, she the guy like a dark with my what's one in the big round. Then I'm like that. Che Mezamatenchi Lacuno, let's take a big round. Sister reunion, sister reunion. Banana, my language. Type of the Rumba. Che put him on Anchi's game, which means a matego. Let's take a big round. One I muNandos sekuno, right? MuNandos sekuno, the difference in Ripo is manage room. Cold drink, you know, save a wake up. You know, save a wake up, cold drink. Need the apple. Yeah, it's all right. Thank you. Need the apple. Look up. Apple. Apple. Kana uchida Fanta, odira Fanta yako. Kana uchida Coke. Kana uchida Coke. Woma Coke yako. Kana uchida Sprite, odira we gum glass irira kafana niriri. Odira sha unoda glass. Kwanza muNandos kune rice iriko ida. Iriko rice. Kuno iriko. Anti muNandos franchise iriko. Iripo rice ndaiona. You say that now to tenge rice. Because takaijigani suri. Why bottom blessing? You drink as much as you want, sure. Murevesa. It is going to be because it's not about the way. Graças a Badaraga, assim está uma motora, que nem motora que tem coisa muito grande. Oh, Brujo, guys, Sakamurkona glasses in the pesa to go to try my dingy to go to my glasses. Muno, you go to save. Oh, so let's see to Shama and don't go to test a dingy. Captain don't test a father. Dapens up a test a lemon twist. Dopens up on twister. Sakanda Kuchima, so say, guys, Nasi Papa, I'm Garaiba. Takuchima, so say. Chicken in test of chicken has taste of banana, as a spice to such a banana. Eh, chicken, I pay South Africa, EGMO, a ceiling a tip in Babby Beach and South Africa. So I'm not prepared.
yemunomu kana kuti yekusouth africa yekusa chokwadi chevanaka yekusa chicken ingatiri pamberi kana tikusajaira pamwe ndikazoijaira chitutiri yam guys ichili yandiri kudira inoda chili guys idi chili yandiri kunyatsodira zvinyatsovava nozvotwa he vanhu mabhonzo andiri kueurope munopeka ini kana kazala huku kazala mabhonzo angangoti kwaida la huku pakuchikudi kwai Nandos Africa is the best vakawanda vatodaro vaiva Nandos Africa is the best mudzimwani muchidzipwa nei no meat and chicken in Europe hazvina kutesti hazvina kufanana hazvina kufanana kufanana hazvina apa muchava tichakuindisa South Africa Nandos munyatsopedza shungu munozviwa vega ndizvo zvinhu zvakatosiyana thank you lovely kwaizodza nemombe dzembabvu zodza nembabvu dzemombe zviriko here hakuna sadza kuna ririko munobantu kubantu tonodya muso friday kubantu kwanzi ndigrei just rechels anabel ndichatarisa but anodhura atakaona ired devils umwe tichiko red watiko timu yayo kumanchester watu wadai majezi anodhura from 60 pounds it depends on the size as well quite table minutes for who vese vari munomu vari kutaura saka munowandira pachikafu hautiziviwe hatimbowandiri pachikafu isu vari kusotiwa nekudya kwai munogona kudya takuti waozhara kuri wedu weeveryday mamongola totakakwaleka musi matombofunga zvedza nefishi dzeunadumep iaripiko dumep imo mudana mu mutazoda kudya mudedzei guys muyamiya muprimac muyamiya ndatenga hembe dzangu muprimac muyamiya dzakachipa guys ma10 pounds 15 pounds chinatenga chakachitodhura chaita 17 ati chinhu chatadhura chatodhura muyamiya hembe yachiita 17 pounds chaita 17 pounds zvimwe zvese zvanga zvakatochipa guys ndatenga hembe dzangu kana ndapfeka hembe dzangu ndichakuudzai kuti iyi ndeyaya ndakatenga paya hanzi mune nyaya here nyaya ndinayo asi ndoda ndakagara kumba vakarelaxa kuno kwandingaiti nyaya vanhu dzenyaya dzavo ndavaudza kuti mborelaxayo relax salad hanzi ndatotengawo machepisi ndiri kuno ndoidyira kuda nyama inichandisingadi chishure cheuku ichi chishure cheuku handindi chishure cheuku handibati saka kwanzi 5 years ago do you know we were same size kuonda and it's very true 5 years kure zvevakoma 16 2020 ndandakaonda ndakazobuda ndakafuta mu20 mulockdown
2020 but nina nombonyanya chini imimi aindakatopaduka chaiko ndakawedzera covid time because ndaifadairwa but handina kumbowedzera sterei ainda ndakaslima kupera kwecovid kudai kuti wange ndadigwa napombiwa mweya pane pawakambosima ndakagara ndi munhu mutendere lidi kukuya kuchenderi kunaka ye but aifanani nekuafrica iri pamberi ekuafrica iri pamberi huku saka ndatenga hembe dzangu guys muprimark kana musingazivi inonzi primark mandapinda maima ndo inenge ichinzi shopu yevarombo ane manzwa primark ndo shopu yevarombo kunoku kuzimbabwe tingati ipepu store tingati ipepu ndizvo zimbabwe yakareka yaya ipakona kaya ndoizvaya ipakona so yavetengesa zverediro saka primark ishopu yevarombo kuno kuuk isusu tapinda imomo tikatenga asi kandapfeka I'll show you mukozondudza ishopu yevarombo iyi kandapfeka tasera kumbonoona kumacharity shop kuti kunombonomborine zvinhu zodanyatsoona ine muripo mune charity shop. I see charity shop. It's one of the expensive ones. Expensive? Not stereo. It's quite a good brand. But the motor compare my prices. When I could pay my dinner. I see the same quality. Next thing, a good quality. Thank you, Rufaro. Kwai kuzimu kune shop yevarombo muchina shop. Do yoyo primark kuno. Chikuru kufitwa. Takanyanza mutsanza kuti ona shop yevarombo. Chikuru kugona kupfeka chinhu chachona. Nokuti unogona kutenga chinhu chinodhura. Wochipfeka choita kunge chakaiswa padanda. Ndionora ndokwanida kuenda. Saka ndakupaimende ndakudzidzisa chimwe chinhu one. Why am I doing this? Why am I going shopping nemi muprimark munonzi ndeme varombo? Why am I insisting on going kuma charity shops? Kuti ndinotenga hembe dzandichapfeka iri muchiona. Ndoda kubvisa imweya wepressure. Ndoda kubvisa imweya wepressure because it starts pa pressure. Ndinotangira pa social media pakuti inini andipfeke zvinhu zve20 zve10 pounds 5 pounds inini handinogoni nevanhu ndichidai. So there is nothing, absolutely nothing wrong in wearing anything that comes from Primark or that comes from charity shop. KuZimbabwe, most people right now vanorarama nemasitye. Not everybody can afford to go into a restaurant, into a boutique, because vane maboutique achinotenga chinhu boutique vanenge vachinotenga kuchina kumazhinji ikoko voya voisa mushop voya voisa $400 iwe kwanza nditenge chinhu chepamarket ndikunotenga chinhu chekuboutique chabuda kwabva wabhadharira ndenge chabuda kwabva chocho chako chaona chichocho. Saka pressure ndati muone, and I will wear them with pride, and I will show you kuti wona zvandakatenga paipai handika kubva nhasi zvide dada nezvauri zvaunazvo utori bho wakadaro. Life ikana chizokuchinjira if you can afford uchiaffordawo zvako nekuti you want to. Kwanzi mukana nguva mutitaridzewo maunits accommodation akaita sei. Ndakaona samunhu akanyora kuti vamwe vanogara mumaunits handimazivi maunits accommodation. You mean my council house? My council house? Chakutaridzai. Chakutaridzai my council house sacho ndeyapi. So, musapiwe pressure na anyone. Andika kunzi pfeka label. Pfeka chakati. Ani muri kuona. Pfeka zvaunazvo.
pfeka uchene unyatsogona kumechesa wotogwa picture yako kada pasocial media will come and like anomona because unenge wakachena kuchena does not mean kuti uri kutenga zvinhu zvepamusoro handika vanokwanisa kutenga zvepamusoro vane mari dzachona they can buy zvepamusoro but kana usina usafile somehow because iwewo hauna kutenga mahembe dzemari inodhura handitika he plus kune varungu vane mari sisimele vanopfeka ordinary just an ordinary outfit autombozifungidzira kuti ane mari ukamona kunzo but munepo manenge atori millionaire you see isusu tisina ndizitinomhanya ndatonyadzozvionera ndega pamotikari kunoku nedzimba dzenyuka ndanyatsoochinja mafungiro angu nemaonero angu ndokavona nengoni marenji vavo dzinongoamba makarutodziasadza nematemba kuda kudhara akwanisa kubhadhara renji handi muri kuona tizvozvita tiri muNandos mese guys you have been to Nandos mese zvenyu you have been to Nandos munoiziva Nandos haishamisiri shopu sina basa nei ndida kuti mukutadze kuti chero kaenda kuEurope kuno kwatiri nhasi hazvina basa muNandos unopinda kune maexpensive restaurant atoripo maexpensive restaurant atanga tichitopfuura tichitoona ekuti ukataka kunobata plate yechicken yega inenge ichitokushedzerana ti 50 pounds pasina kana machips kana chii animona handimuchaona muso Friday Saturday mugare miri pamawifi enyu function inotanga Friday chita Saturday pahoteo patinenge tiri mberi wati mugozoona panodhura and then you want to go pressure ndida kuenda pasocial media ndinovabayira life but handiri panodhura and you are going to buy a glass of coke ipapo 50 pounds 50 pounds is 1,600 something but the same coke yawatenga imomwe 50 pounds unokwanisa kubuda uenda pamukulu apo kana pachishopu chepadedzidwa apo woitenga 2 pounds no difference iripo andimaona no difference iripo so be careful of social media pressures be careful problem imimi ndimi vanhu munenge muchingomberera maoko I want to be like you Binga res come on guys, come on, stop praising people. It's good to comment on people if something is nice, but stop praising and worshiping people. Vamamuna mata kuti unoda kukumbira $10 agoza kutumira $10, it's wrong. No. Pride yako social media vanhu vakanda taparara nenyaya yepride taparara nenyaya yecompetition taparara nenyaya yepressure ani muri kunzwa ngatite zviripo izvo zvidetsa topinda murestaurant inotengesa sadza nemavheji tichatorova palive muchiona kuti tikutorova mavheji nesadza guys ende zvokutofaya animona we are not going to give ourselves pressure mukoma wangu uyu andidedza mutukumba kwake akundihosta ndosenda mupidza mubhirire zvikwereti rekuenda kumusoro iye utoda kuti aonerega kuti ndindakahosta SIS opinda muzvikwereti zvepamusorosoro kana ndaenda usara chichema kuti ish chandagona hapana ndosaka mamwa first thing chandakamuudza pakati SIS muri ramba ndakamuti maitawa inini am a very simple somebody usambofunga zvimwe zvinhu zvisipo chiripo todya ichocho kana paine mavheji bo tororova mavheji wayo mona totorova usatomboita tosefunga kuti majendozovapenga na SIS that was the worst ndege ya andika kuna na British Airways kuna na Qatar kuna chidzineyo dzinotyisa mukati madzo but ndakaita pride yangu kwaibesa ikamera tokumira waona uvaziva wani uvaziva but ndakaiti kuitira ichitodada neyoyo Ethiopian Airways iyoyo inonzi the West hatirimo asi kuri kusvika nditi andina here kusvika andina kuya andina kusvika wasvika mwana wamama chikuru kusvika kakumbigwa kuonekwa madheri kumundisira hai muri sei ndimi maitika vakafanana namakadzi ava inini anzi mimi nasandisenana namakadzi muri kuri makafanana muri sei madheris tiri bo chachidya lunch vedu ina ndigona kutaura nchidya ndine matable manners meli ndiye asina
Melly asina matable manners. Hanzi munoita basa rei? Ndoita rese rese. I'm a caterer. I've got my own business for catering. I cater for people in the UK, for weddings, parties, funerals, and I'm a nurse as well. Saka ndoita zvandada. Hanzi dark chocolate, how are you? I'm quite good. How are you? Muri sei my diaries? Kuchembere ndinoenda futi. Kuchembere kumachembere. Kunogeza chembere ndinomboenda futi. Ndinoenda kumachembere. Thank you, Chipo. Thanks. Thanks for the lovely messages, guys. Thank you so much. Thank you so much. Ndikaona mkana ndokunza imese ku UK. Aiwa tichava pamasofa taronongai. Muda kuva pamasofa. Ndiri kupingira masofa nantimeni. Thank you so much, guys. Thank you. Ndiri kukubikira izondo. Musi weSaturday ndokubikira izondo. Handidi maids. Ndakadzidziswa namai kutsvaira ndega. Handina maids. Yeah, I'm trying to spoil her. Hanzi ndiri kukuspoila SIS MELLY. Ndiri kutrya kuvaspoila mai venyu. Ndiri right. Chitaura ina mai venyu. Alright, ndichaisa page rangu rinonzi Dish Catering. If you go on Dish Catering pa Facebook, Dish Catering, that's DEEISH Catering. That's where I put zvinhu zvangu. I've got private hosts vamwe vandisingakwanise kuisa pa Facebook, so I don't advertise their work, but munogona kuona pane magaps pamwe 2 weeks or 2 months pasina chinhu. It's not kuti ndee ndakagara ndenchitoshanda, but ndee ndine maprivate host vekuti handikwanise kuposta pafacebook. And your voice sounds like a teenager. Really? Yes, we are gonna. It's Dish Catering. Yes, that's my page. Pane vakadzi 2 vakatarisa kumashure vakapfeka ma-orange t-shirts. Hanzi mune kamwe kakunaka so zveshwere. Handekamwari, ndotenda Mwari. Kana une munhu ane mwoyo wakanaka uchita zvakanaka chikaro chakanaka wazviitira unoglowa so iyo zvinoita unoglowa musi weSaturday vanenge miti kwanzi vanhu vatidi vanhu mutoro tiri kumba kwakaenda nayo mutoro wenyu mutoro yenyu kana takanditarisa hanzi tese masofa tiri kumada kundogumaise piko mose hanzi, are you married? Asking for my dad. No, I'm not married. I was once married for 18 years and I divorced in 2016. So now I'm a single mom with my 2 boys, Tawa and Taku, and we are happily like that. We don't need a 4th man in our house. Titoribo. Do not make anything. My customers are going to make up my menus, so I do according to what they want. And in the brother yangu maitawa. Okay, inengeri brother yangu as well. I can't do anything more about that. And just zenyi and just zangu food. Nanga hapo sema CV mambo zamao. Ati ndava sema CV. Zamao, you never know. Unakongala ali single kujadi.
Yeah, I'm quite happy the way I am. I'm quite happy. I'm not looking, I'm not searching, I'm just okay. Is it labor and supply? Yes. Yes, I do labor and supply. You don't buy anything when I'm doing your catering. If you are catering for 250 people on Saturday. My number is all over Facebook, SIS MELLY. My number is 0791053384. No number yangu. It's there and I haven't found it. It's there. Ukaitsvaga unoiwana. Vamwe vatoiwana. I'm not too young. How old do you think I am, guys? Okay, anenge agona makore angu. Ndinomtumidzira mari ye-lunch. Manje so. Anenge agona makore angu ndomtumidzira mari ye-lunch. Anenge agona makore angu. I'm not that young, guys. Ndachembera. Matadza. Grace Mambazo wagona. Do it the first one. Grace Mambazo. I'll send you money for lunch. Grace Mambazo do wanda. Uyaku WhatsApp number yangu anai. Yes, I'm 46. I'm 46 this year. Grace ndiagona. Nde wandatanga kuona Grace Mambazo. So I'll send the money for lunch. SIS MELLY vachandozoti lunch ku South Africa imari kana uri ku South. Kana uri kuno ku England I'll send you money for lunch. Hands we tell live uchidya lunch iyoyo. Anyway, chitokera kuna mai venyu. Wawina ka? Umato wina mazona. Umato wina. Mambo zere. muNandos. Europe. Asa mine masiba jena muno. Makazala vari mani kozi mambo dutera ari kurira munomu. Hanzi namai after 24. What are the plans for SIS MELLY? Are you going to do another meet and greet? After the 24th, yes, we are going to do another meeting. But we will come back to you with that, with the dates and place. But we will do another one before she goes back home. Maguta. Saka vari muno. Hanzi SIS MELLY mukutsenga nyama wena. To Scotland. No, we are not coming to Scotland. We'll see. London is quite expensive for my venues, and it's a little bit difficult for my reasons akawanda. Auntie Grace was second. Okay, if Grace was second, I'll still give. Who's the first one? Okay, Betty na Grace muno splitter. I'll sort you out, guys. Musarwe nyumu comment section. Mariacho yakawanda. Inojikiwane vanhu vese. Mwari anongotiwedzera achitipa imwe handiti.
we are not going to do it in Midlands. Definitely it's not going to be in Midlands again. Maybe it will be somewhere but not in Midlands. So sorry Varguti Leicester, Varguti Chichi. If it's Midlands, no. It's not going to be Midlands this time. But kune tuchauya ku Devon, chaenda ku Devon. Vawina itu ndo vandiri kupa vanga vakurwa. Yeah, we'll try Luton. We'll try Yorkshire as well. Mukatsvaga mavenue, mukanditumidzira mavenue, we can do something. Vari kuti August munenge muchichengeta SIS MELLY kusvika August. Munenge muchichengeta SIS MELLY kusvika August. Mukangotumidzira mari chete takupai account ya SIS MELLY. Madrama apinde mundege asikana. Aiwa madrama apinde mundege. Madrama apinde mundege. Aiwa ndege mota ipinde mundege SIS MELLY. Inopinda mushipi. Hanzi na SIS MELLY ndege mota inopinda mundege. Hakuna mota inopinda mundege. Zvituna nemabhegi ndo zvinopinda mundege. Manchester, it's Midlands, isn't it? Hanzi funzai mumwe mubvunzo maitawa. Veduwe mudoti ndipedze mari yese. Ndapedzwa mari na SIS MELLY shopping. Ndobvunza mumwe mubvunzo kuti kudi. Ndakubvunza mubvunzo wemuno vari muno vasina kutenga matickets. Kuti vatenge matickets ne half price. Guys, mutengerewo ka phone. Hanzi na SIS MELLY nitengerewo phone. Nara kuita kwenda ngonditi pa ne phone ngonditi bogomoro ne phone ikiwa naye amnyari. Mungu notora imwe kuma contract manje paka zamunati. Mungu ndipa una yontora imwe contract. Hanzi takaona motikari ya Whitney ichibuda mundege. But inenge ichidhura veduwe tingazvikwanisa here madiaries. But SIS MELLY inenge ichidhura zvimungakwanisa here. Ndege inenge ichidhura. Mota ka? Drum ka kuti kana mundege mota ipinda drum kusipinda mundege. Mota kosa kama drum anotorambira. Mari. SIS MELLY varuda kuya nendege yese yakazara zvinhu zvavo chete. Mangwana tiri kumukira musi weFriday. Musi weFriday zvatichaita mira ndikudzei program. Musi weFriday ndikuenda na SIS MELLY kumarket kuMbare. Musi weFriday. Makusensen na 3 AM tikuenda kuMbare. Unoti mangwana? Mangwana tikazvitenga mangwana tinozvisa pai. Mangwana pampering day SIS MELLY. We are going. Mangwana apana waenda kuenda kuMbare ukune musi Friday. Vari kuseza kumuka na 3. Mangwana tikuenda pampering day. Tikuenda kunopodwa kunostimwa mafesi. Ndo zvatinoita mangwana. Kugadzirira ball. Nekunogadzirwa tsiye. Nekunoiswa maumbrella etsiye. Ndo zvatiri kunoitwa izvozvo mangwana. Ibirthday rangu ndokumbirawo lunch maitawo. Shamwari ndatopa vanhu 2 lunch. Hanzi I have £50 towards phone. It's my ticket money. Thank you, Diane. And child care. Diane. Thank you, Anzan. Mete wa mimi chipata imari ya phone. Kana kakwana mungu ndotenga phone. Na Prince. Thank you, Prince. Thank you. The praise. Prince. Thank you, Prince. Nandu.
Thank you so much. Nefoni yako ndozoti inotorwa se screenshot. Iri picture nikiri yacho. Pamwe yatapira. Kume ndecheri kuti. Na peace. The peace. Kume ndeche yagoinde pia chaiwonisa. Aiwa tinoiona tinoidzokerera. Alright, peace man. Thank you, peace. What's the screenshot? Thank you, peace. Thank you. Yo, bless you, peace. Thank you. They're doing £50, guys. Hands of Nakunzi ticket. And in £50 towards phone. It's my ticket, but no child care. Anamu no kusira bana. Angaida kuya kunigikire saka namu no kusira mwana saka 50 nigikire £50 adakuisa ku phone. And my tako, please. Thank you for initiating this one. Wavura msangani. Milukarimo comment section. Milukarimo comment section. Saka transcription. Thank you. Ikawuya meta wa mnungu chengeta kana yakona mungu tenga phone tuzo kana yepa live. Kuti guys sasa tenga phone yaya ish. Dava wenzero kwa sara 950. Ino tamari 1000. Oh. Eka phone yakanaka ndi munhu diaries. Hoi. Amufuguna kukumbuza. Aiwa ndikasvenda ndotenga kuchimukeye mutamari. Kwasara 950 kuti phone ya my diaries ikwani. Guys, muni penye mari yo ndotenga kuchimukeye chero chimaika live. Mbinga dza SIS MELLY dzemu UK tikuda 950 yasara kutenga phone. Tuda phone. Boss phone ndatovapa phone yangu ka. Andushandisa maitawana. Hanzi ndonzwa nzara maitawa manje ndichakufeeda indikauya maitawa dress event ipai anontora chikafu kupi chenda tese anontora kachikafu sauda chikafu chega enda ne receipt hapana nombo inonga takutora take away SIS MELLY vakunotora chikafu chevana vakunotora chikafu chevana vari apa avo mai venyama mavaudza kuti munoda mading aiwa kunotoraka kunovaudza kuti takuda kuenda tengaini maitawo chiro second hand phone aiwa kana tiri kupaka gift hatipe second hand phone tovapa phone zvino aiwa hatisi kukumbirana nhasi guys ka hatisi kuita zvekukumbirana toda kuita zvekuratidzana kuti kunoku kwakamira sei hanzi kufitwa neUK kupfuura varidzi vako saka varidzi vako ndo vakaita sei nayasikana inini handina zvinondinetsa ivedwe inini handirarame kalife keke kuti ndionei hanzi maitawe ibva ipalife vanhu vasiye kukumbira Thank you. Can we have another bag to put the yes, Muswe Saturday they will be live. Tikakutoita inonzi non-stop saka motenga data all day. But the live is going to be on the other page because of music. And live inenge iri kune rimwe page rimwe riya.
because of music. Nokuti rinenge rine music saka tisi kuitira papage iri. But please guys, you need to put data in your phones. Handiti saka moenda musi weSaturday tiri kuyusa the other page. Kana tayusa the other page ndo kwatinoita 24/7 tichitora live. Saka kubvira SIS MELLY vachipfeka, handiti kubvira SIS MELLY vachipfeka kusvika vabude muhotel, kusvika vasvika kuvenue, kusvika tipedze na2 AM. Inini handitaure mazita evanhu guys, ini handitaure mazita evanhu panapa. I'm a business lady. I don't talk about other people. Saka kana maudaro ndakudzima live. Handitaure mazita evanhu. Handisi socialite. Saka motoisa unlimited guys. Handitika unlimited data musi weSaturday. Mumva mapfeka because pamwe tichaita challenge yekuti mumbojoina palive tonoti makagadzirirwo here bho. Anzi gore rinoti kuita pundugadzike tiripo paUK. Handiti saka iko zvozvo tikakuenda kune imwe shop, tikakuenda kushop inonzi Next inotengesa hembe. Toenda kushop inonzi Next. Saka SIS MELLY vari kungopeka take away yevana. Tanga tatenga take away yevana but isusu tasiya chikafu saka chakawandisa. Saka vari kurongedza chikafu chevana vavo. Nhasi vanonga vanotoshamisika kuti amai ava vatitengera Nandos. Ucharamba dzokere kuAfrica. Garai pano tirambe chikolo. Guys, gadzirirai next year tiri kuenda kuAustralia. Ndatokuudzai. Next year we are going to Australia. Thank you. It doesn't matter, it's the way that they function together. Like I said, yours could be Mother and Dad is